Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pauchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video. Malikes akanyanya kutikoshera, kusubscribe zvinobatsira kuti iwewe usazosaririre panyaya dzemanews updates ezvinhu zvinenge zvichitsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Hatirari 263, Hatirari Muswata mukati chikuzivisai manews updates ezvinhu zviringotsviriridza munyika yeZimbabwe. Vadikani, nhasi tine challenge yatanga tinayo. Challenge yatanga tinayo ichallenge iyo yanga yakaiswa naProphet Emmanuel Makandiwa. Prophet Emmanuel Makandiwa wanga wakaisa challenge yekuti achafembera chinenge chiri mupocket mavo, mumwe mavo achaenda ne1 million cash. Zvisinei, hapana munhu akwanisa kuwina pamutambo uyuyu. Zvavharana zvakadaro, vanhu vese vatadza kufembera. Kana uri kuda kuzoziva information, hazvitonderamba chidzokorodza kuitira kune avo vakafollowa panapa this YouTube channel, kwozoita vanenge vakasarira vaya vanenge vasina chavaona. Saka ndichiti subscribe, dzika kuzasi wakapinda muchannel medu, unotoriona video ronda roposta mavideos anenge 3 ndichingodzokorora zvinhu izvozvo. Saka ndirambe ndichidzokorora zvichaita. Vadikani, vanhu vanga vachibvunza kuti madungwe anga ari kupi pamba chiitika izvi. Ndokukuzivisai kwakuna madungwe. Vamwe vanga vachibvunza kuti Hatirari ndo vanhu vega here vanga vari pamutambo uyu. Yes, ndo vega. Asi pane muprofita wevideo rake iri kutendera mastreets esocial media. Wairi kutendera mastreets esocial media, anga akataura kuti ndiri wenguo tsvuku ende anga akavimbisa kuti achauya naGreat Man. Anzida kunamatira Great Man kuti afambe. Tofanira kunamatira Great Man kuti afambe. Toregera kuita zve1 million challenge. Itore yenyu mubatsire vamwe vanhu. Ndomutauro wanga akaita. Chinzi itore mubatsire vamwe vanhu, even vemuchechi vekunze, muidonate kune vamwe vanhu. Asi toita zvekunamatira kuti Great Man afambe. Vadikani, mubvunzo wangu ndewekuti ndezvaMwari here izvi kana kuti zvangove zvekutsvaga mbiri pasocial media nekushandisa zita rekuti uri munamati usiri munamati? Ndokumburota zvanofuka mucomment section kuti madzibaba ava munovazivawo here? Vanonzwa Mwari here? Ndevechokwadi here? Anamboti handina kumbova accuser inini kuti ndeve fake, asi tiri kubvunza kuti according nemutauro wavanga vachiita, ndatisajajei face yavo. Ndokuti makatarisa face mugonoti aiwa hakuna munhu waMwari akadai. Ndatijajei nemutauro wavo. Manzwi anobuda mushoko memunhu ndo amwe atinojaja nawo. So zvada kuita dakusiyai muchiona video ravo. After wapedza kuona video ravo, anga achitochallenge Prophet Emmanuel Makandiwa, but kuCup Clash iyi haana kutombobatika, haana kuwanika. And the Great Man wachiona anga akatarisirwa nevanhu kunzi achabuda paservice, but hatina kutomuona isusu vachida kuradzana masimba zvaanga achitaura kuti hatoda kuradzana masimba, but simba rinobva kuna Mwari vadikani. So zvada kuita dakusiyai muchiona video rake. Wapedza kuona video rake, ndikubva ndadzoka ndichirova chamadungwe. Ndatibone this video. Challenge accepted. Makandiwa inzwa baba na wenyu tainzwa. Yasvika zvakanaka. Chatingangoita tichakuprofitai, inini ndokuprofitai. Munoda kuuya makaisa kana kuti zvamuri kuronga online. Handisweri kutambisa nguva yangu ndichiuya ikoko. Ndine wimbo yokuti ndina Great Man watinoziva kuti munhu akaremara. Ndichauya naye, ndoda kuti afambewo zvakare. Ndinokwazisai muri yeZimbabwe. Zita ndichiremba Michael. Nonamata ndiwani masoeti shanu mudare renyenyedzi nomwe yamunoziva kuti ngotsvu. Hongu tiri mutumwa, komanda wemautu, tumwa mukuru, komanda wengotsvu. Zvandangouya vaMakandiwa inzwa baba nawo yenyu tainzwa. Yasvika zvakanaka. Zvazvinoita baba mukunamata takadzidziswa miko nemurayiro. Zvino zvomoti munopa miliyoni kuti munhu aprofite zvamanga munazvo, zvamunenge munazvo muhomwe. Munhu waMwari, mari iyoyo ndaikumbirise chaizvo muitore. Munotengera zvirema paJoyous Jiri. $1 million yakawandisa chaizvo. Endai munotengera zvirema mauchi emagetsi aya paJoyous Jiri. Inini ndokuprofitai
Zvamuruda kuuya nazvo musati mauya nazvo, zvamuri kufunga kuda kuita. Chepiri, hatiuye kuUIF, hatiyazive mimi vamakandiwa kuti muchiri munamati. Ndakadzidziswa ndichinzi munhu wese anotaura shoko raMwari muremekedzi. Saka ndaikuremekedzai chaizvo, asi rudo rwakarasika pamakatanga kuti mimi you are gifted more than God. Mune chipo kudarika Mwari. Chipo ichocho chichibva kuna Mwari. Saka ndakabva ndatoziva kuti mune another source of power. Saka pamaada kutora masimba edu kuti tuwe kuUIF, aiwa, ikoko hatiuye munhu waMwari. Zvatingangoite tichakuprofitai, inini ndokuprofitai. Namba dzangu dzinoti 0771156520. Ndokuprofitai zvamuruda kuuya makaisa kana kuti zvamuri kuronga online. Handisweri kutambisa nguva yangu ndichiuya ikoko. Gadzano, aiwa, pakuzoti hakuna maprofita. Mushure madaro, kana mati mimi muchiri kuda venue yeUIF, ndichauya baba ndichakuprofitai zviri muhomwe menyu. Monditsvagira mupengo, imimi tsvagai mupengo wamunoziva muZimbabwe anorwara njere, ndo kune mbiya yangu. Mouya naye ndomurapa. Inini ndichauya nechirema chimwe chete chinozikanwa Zimbabwe rese. Ndine wimbo yokuti ndina great man watinoziva kuti munhu akaremara. Ndichauya naye, ndoda kuti afambewo zvakare. Atenda zvangu. Tsitsi rudo runyararo. Challenge accepted. Kutaura kwewakatumwa, taakuuya kuzotumwa. Next video ivideo raProfit Madungwe. VaProfit Madungwe nefriend yavo sawira wavo mukuru Angosaindi. Panyorwa post yekuti tatadza kupinda, tarambidzwa kupinda, tanga tauya kuzotora $1 million. But zvatanga tauya kuzotora $1 million tatadza kupinda. Zvisinei, vanika service kawo kavanga vachirova kwavanga vari ivo vaMadungwe. So da kuti muone service yoyo. Mota zvamunofunga mucomment section kuti boyere maservice machechi arungonyuka machechi akawanda. Vamwe vanhu vakaibvunza kuti atirare, but yose uchiti Prophet Madungwe. Ndakati aiwa, varozviti Prophet Madungwe ende vane service yavo yavanoita. Vandafonerwa futi zvakanzi atirare, tiri kumbira kumboona service yaMadungwe. Sekufona kwamaita neuwandu hwamanga makaita. Vanhu vanga vachiti aiwa ndicomedian, vada kuisirai vachiparidza. Mota zvamunofika mucomment section kuti pane umwari here apapa. Much love. Hallelujah, tava live now. Nemchifamba nemuna ndichi. Tava live now. Anditika tava live now, tava live. Javereka from 1 Kings chapter 19, verse 18. Yet I leave 7,000 in Israel, and all the knees that have been not bowed to bow, and every mouth that has not kissed him. We want to go before the Lord. That's humility, pride. Elijah ari kuzviti ndini ndega ndasara. Andiriga ari kuzviti ndini ndega ndasara pavaprofita vese. Mwari vakati ndine vamwe vakatowandisa 1,000 vasati vambopfugamira Bhaari. Asi Elijah aizviona sekuti iye ndiye muprofita chete. Munoziva tine vanhu vanozvifonera mukati muupenyu hwavo. Elijah muranda waMwari akazvifonera, munhu ainzwa Mwari, munhu aitaura naMwari, akazviti ndiye ega muprofita. Asi Mwari vakaudza kuti pane 1,000 upon 1,000. Ini mukanzwa ndakuti ndini ndega muranda waMwari, ndarasika ndazvifonera. Elijah akazviti ndiye asara. What was pride pamberi paMwari? Mwari vakamutsiura vakati kune vamwe 1,000 vandakatoviga vasati vazikanwa. Elijah aitaura zvaaiona kuti ndiye ega muranda waMwari.
asi anga asiri iye ega muranda waMwari. Mwari havashandisi munhu umwe chete, vanoshandisa vakawanda. Unogona kusavaziva kana Mwari vanogona kusakuudza. That's pride. Nhasi toda kunamatira chinhu chinonzi pride, nekuti the Bible says ukaona pava nekuzvikudza ziva kuti pava kuda kudzikiswa munhu ipapo. Nebhukadhineza akazviita zvakare, akavaka guta rake zvakanaka. Avake guta rake zvakanaka, zvinonzi mambo vakangotsimuka vakati ndini ndakavaka Bhabhironi. Mambo vadaro, zvinonzi Mwari vakavajajira kuti zvinhu zvavakavaka. Mwari vakati ipride iyoyo. Nhasi vamwe vanhu muri pakutambura mukati meupenyu hwenyu, not because munofanirwa kutambura, asi nyaya yepride yekungoti une zvawakataura mukati meupenyu hwako. Nebhukadhineza akafira yekungoti akati ndini ndakavaka Bhabhironi rakanaka, zvekutoti unozviti ndini ndakaroora mukadzi yakanaka. Yatova pride. Mukadzi anobva kuna Mwari yakanaka. Unoti Mwari vakandipa mukadzi akanaka, hauti ndakaroora mukadzi akanaka ndinogona tsarudzo inini. Izvozvo zvinogona kuti iwewe unge uri pama1. Chinjaya varunza yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Izvozvo zvinoita kuti inotonzi pride iyoyo yekuti unozviti ndini ndakatenga zvese izvi. Zvese zvakafanira kuti vana, unozviti vana vangu, vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Inotonzi pride iyoyo. Asina kudzidzisa nyaya yacho, but tangonamatira chinhu chinonzi humble yourself, humility. Mwari vachiitira zvakanaka. Ubvise pride, tina vanhu vari 0 down to 80, vasina pride mukati muupenyu hwavo. Mwari vachiitira zvakanaka. Did you pray someone? Pray someone. Mwari vari kumusoro kudenga. Mwari ndinouya pamberi pouso wenyu Mwari panguva yemakusengano. Jehovha Mwari, Mwari ndinonamata Mwari muranda wenyu Jehovha wamaishatisa. Mwari vari kumusoro kudenga akaita pride Father. Mwari mukamudzikisa mukamuudza Mwari kuti ndine vamwe vandisati Mwari vatombopfugamira pari Father. Asiye Jehovha ifungidzira sokuti ndiye ega. Mwari ndinonamata the spirit of pride Father, irege kutibata Mwari, nekuti Jehovha Mwari pamwe pacho tinoti varoi vari kutiroya Jehovha, asi vasiri varoi Jehovha. Iri naye kushaya humility Mwari, tinodeclare humility spirit Father, ndichibata Jehovha the spirit of Mwari. Mwari mweya wokuzvikudza ngaufe pakati pedu. Mwari vari kumusoro kudenga, zvose tingogona kuti zvakaitwa naMwari. Vana vamakatipa tizvive kuti zvipo zvinobva kuna Mwari. Muridza makatipa, vakadzi vamakatipa nevarume vamakavapa Jehovha, vakwanise kuziva kuti zvinoita naMwari, noti nekuti ivo Mwari ndo vakazviita. Mwari Nebhukadhineza akasvika Mwari pakati ndini ndakavaka Bhabhironi Father. Mwari akanodya Mwari masora Mwari, nekuti yanga iri pride Mwari. Nhasi Mwari hama tisi kuwirirana Mwari, vari kuti tiri kuroyewa nababnini, tiri kuroyewa nanhingi, asi Jehovha iri nyaya yepride Father. My Father, my Father, my Father, my Father, my Father. Mwari vari kumusoro kudenga, tibatirei kupazuva ranhasi Mwari. Mwari Mesaya ngaikotoneke Father, asi Mwari hana kumbogara hada kuzvienzanisa nemi Father. Mwari mukamushandisa akaenda to the right side of the Father. Mwari vari kumusoro kudenga, munotaura mushoko renyu kuti humble yourself, I shall raise you up, I shall exalt you Father. Mwari vari kumusoro kudenga, tipei mweya wekuzvideredza, the humility Father. Mwari tipeiwo Jehovha the humility Father. Mwari chero mukatishandisa sei vafundisi Mwari, chero mukavashandisa sei Jehovha, tinofanira kuziva kuti Jehovha ndimi mandishandisa. Mwari tinoramba pride, tinoramba pride Mwari, tinoramba pride, tinoramba pride, tinoramba mweya wekuzvikudza, tinoramba mweya wekuzvikudza, tinoramba mweya wekuzvikudza, tinoramba mweya wekuzvikudza, tinoramba nemweya, tinoramba mweya wekuzvikudza.